Makaropafadzwa imi Ishe, Mwari wedu, mambo wepasi rese, akatinatsa nemirayiro yake, mukatiratidza pamusoro pekuverengwa kweOmer. Nhasi mazuva 10 ayo ari vhiki rimwe namazuva 3 eOmer. Amen. Amen. Nhasi tiri kutaura pamusoro pekuenzanisa. Tiri kutaura pamusoro pekuenzanisa. Munoziva kuti Ishe wedu Jesu Kristu akauya kuzoenzanisa. Makambonzwawo inzwi rekuti arbitrage here? Kumakotsi kunotongwa mhaka. Arbitrage ndeyekuti munenge matadza kunzwanana, kwoiswa mumwe munhu pakati penyu anenge achinzwa mativi ose kuti muwane pokuyanana napo. Naizvozvo Jesu akauya se-an arbitrator. Haana kuuya somutongi. Reedza nditsvake kuti inzwi rekuti arbitrator rinoti chii muchishona. Murevereri zvichida. Asi iroro yekuti muenzanisi ndiro rinenge rakanaka. Kuenzanisirwa zvireve kuti mafanana mose. Mumwe anokwanisa kunge ari pamusoro ane zvakawanda, mumwe ane zvishoma, asi maenzanisirwa. Ndo basa rakauya kuzoita Jesu. Akauya kuzoenzanisira vanhu here? Kwete. Akauya kuzoenzanisira murawu nerudo. Nokuti rudo rwakanga ruri pamurawu. Asi nokuda kwekuti vakanga vakapuwa zvinhu izvi, vari veimba yaRevhi navanyori, vakakanganisa murawu, vakabvisa rudo pamurawu, vakasara vane murawu chete. Murawu wakava mudzvinyiriri wevanhu. Jesu akauya kuzodzosera rudo pamurawu. Ndiko kuenzanisa kunodiwa ikoko, kwatinofanirwa kunge tichiita tichitoredzera tsika dzaJesu. Tingawane kupi murayiro wekuenzanisira pane mabasa ake? Makanzwa pamusoro pemukadzi weSerofenika. Handizive kuti ndamutaura kangani panyaya ino. Mukadzi uyu akanga asingafanirwe kuitirwa chinhu, asi nekuti akarakidzawo kuti anoziva Mwari. Chakanga changosiyana chete ndechekuti apa haazi mwana waJakobho, haazi muIsraeri, nyangwe zvake aiziva murayiro. Asi kana tikazvitarisa, kunzi muIsraeri kwakanga kusingareve kuti mwana waJakobho chete, nekuti pakubuda kwavo Igupta vakauyawo navazhinji, vakatorawo namamwe marudzi, akava chinhu chimwe chete. Vamwe vakazovabata uranda zvavo, asi nyangwe navaranda vavo vavaitora kune dzimwe nyika vari mamwe marudzi, nokuda kwehondo vaifanirwa kuchengeta murayiro waIsraeri. Murayiro wakanga usingasarudzi, sezvakataurwa naMozisi kuna Exodus. Zvikanzi nyangwe nomutorwa ari pakati penyu munofanirwa kumuenzanisira nemurayiro. Zvamunoitawo pamurayiro wenyu ndizvo zvaanofanirwa kuitawo. Musazomuti uyu haazi wekwedu saka anei nemurayiro. Anei neumambo hwokudenga. Nekuti nyika iyi yakanga iri yeumambo, iri pasi pomurayiro waJehovha. Muri kubanzwa? Yanga zvanga zvisiri nei nevanhu kupinda muumambo hwaJehovha. Hwakanaka hwakadaro. Hwakanga hungone maboundaries awo. Nyangwe musina munhu muna Jehovha naIshe wedu Jesu Kristu, hwakanaka hwakadaro. Kana imi maakupinda, maakufanirwa kuchitovedza kana kutevera zvinhu zvinodikanwa naJehovha. Kana usingade zvinhu zvemo, unoita seiko? Andika madzimambo anokudzinga here? Unotsvagawo kumwe kokunogara. Vamwe vazhinji vanotizira kumaguta. Zvino maguta, dai muchiziva zvenyu kuti ana madzimambo akasungwa mbira dzakondo nembavha dzehurumende. Maguta haazavo, ana madzimambo inzvimbo dziri pasi pemachifu. Muri kuzvinzwa kare? Asi dzakambotorwa iko zvinezvi
kuti vose vari kunge vachitonga vachizviti mameya vapote zvavo vachiita zvavo zvokuiba nouori hwavo huri mumwoyo mavo, huri mudNA yavo. Muri kupanzwa? Kupinda muumambo hwokudenga. Tinozvitora kupiko izvi? Endai pana Dhuturonomio 4 muone. Tongoti Dhuturonomio 4 verse 1 to 8. Panonzi, teererai zvino imi vaIsraeri mitemo nemirayiro yandava kukudzidzisai, muitevere kuti murarame uye mugopinda mugotora nyika iyo munopuhwa naJehovha Mwari wamadzibaba enyu. Musawedzera kana kutapudza kubva pane zvandinokurayirai, asi chengetai mirayiro yaJehovha Mwari wenyu yandinokupai. Makaona nameso enyu zvakaitwa naJehovha paBhaari Piori, apo pavakashumira mumwe mwari. Jehovha Mwari wenyu akaparadza mumwe nomumwe pakati penyu aitevera Bhaari Piori. Asi mose makanamatira pana Jehovha Mwari wenyu muchiri vapenyu nhasi. Tarirai, ndakudzidzisai mitemo nemirayiro sezvandakarayirwa naJehovha Mwari wangu, kuti muitevere munyika yamuri kupinda kuti muitore ive yenyu. Amen. Zvikanzi kana wakapinda muumambo, wava mwana weumambo, nyika yava yenyu. Wane right yekudifenda nyika iyoyo kubva kune vanhu vasingadi zveumambo kana vanenge vachida kuitora nechisimba. Ndosaka muchiona pane daka pakati penyu, kwete kuti mese munogona, munoziva zvamuri kutaura, nokutukana nokutonzerana kwamunoita semakereke, kwete. Mese muri kutraya nechisimba kutora umambo hwokudenga muchisiya zvinhu zvaMwari. Tati umambo hwaMwari, kuda Mwari nokudawo vanhu vari mukati meumambo ihwo. Idawo kwako sezvaunozvida iwe, ida Mwari wako nesimba rako rose, nemwoyo wako wose, nepfungwa dzako dzose, nemweya wako wose. Ndiro rudo rwakabviswa pamurayiro navaRevhi. Inzwai verse 6. Muichengete zvakanaka, nokuti izvi zvicharatidza uchenjeri nokunzwisisa kwenyu kundudzi dzichanzwa pamusoro pemitemo iyi yose, uye vachati, zvirokwazvo rudzi urwu rukuru vanhu vakachenjera uye vanonzwisisa. Amen. Asi zvino izvi munoita kunge vanhu veumambo vakapusa, vasino uchenjeri, asi uchenjeri hurimo hwakazara mukati meBhaibheri. Imi chete ndimi musingade kuhushandisa uyezve musingade kuhutevera, nokuti nyange zvenyu mapinda muumambo hwokudenga, zvamuchiri kuda zviri kunze kweumambo hwokudenga. Hamudi kuti kana mapinda zvinhu zvose zvive zvoumambo hwokudenga. Verse 7. Ndorupe rumwe rudzi rukuru runa vamwari varwo vari pedyo navo, saJehovha Mwari wedu ari pedyo nesu nguva ipi neipi zvayo yatinonyengetera kwaari. Uye nderupiko rudzi rukuru rune mitemo nemirayiro yakarurama semirayiro iyi yandiri kuisa pamberi penyu nhasi. Amen. Ndiro shoko riri kubuda ipapo. Verse 9 inoti, asi zvichenjererei mugonyatso zvichengetedza, kuitira kuti murege kukanganwa zvinhu zvakaonekwa nameso enyu, kuti kuzvirega zvichibuda mumwoyo menyu mazuva ose oupenyu hwenyu, muzvidzidzise nokuvana venyu. Amen. Nhasi ndoda kumbokupai riddle. Tiri pamazuva eOmer. Anti Omer inoverengwa mazuva mangani? Inoverengwa mazuva 49. Ko zvino sei mugore mune mavhiki 52 52? Ko dzimwe 3 weeks idzi dzakaenda kupi, kana kuti 3 days idzi dzakaenda kupi? Muri kuzvinzwa? Endai kuna Dhuturonomio 29 verse 29. Zvinhu zvakavanzwa ndezvaJehovha Mwari wedu, asi zvinhu zvakaratidzwa pachena ndezvedu isu navana vedu nokusingaperi, kuti uite mashoko ose omurayiro uyu. Amen. Saka imi ndinokusiyai kana nekwizi iyi tomboti, kuti mugoidzidzisa kuvana venyu, mugovabvunzawo kuti vagare vachirangarira mazuva okuverengwa kweOmer,
mazuva okuverengwa kweOmer anopa uchenjeri nenzwisiso yekuti Jesu ndiani uye zvaanoita nezvei. Kuziva Jesu ndokumutevera. Haungati iwe uri wakaponeswa, wakabhabhatidzwa usingazive Jesu. Kunzi muteveri waJesu ndokunge uchiita zvaanoita. Mugare muchirangaridza vana venyu nekuvabvunza mubvunzo iwowo, nekuti nyangwe pane zvandanga ndichidzidzisa pane mavhesi mazhinji akawanda andanga ndichitaura. Iro vhesi roga rakafanana nedzidziso yose yezuva rimwe chete. Muri kupaona? Pamazuva ose amunenge muchitevera eupenyu hwenyu pagore iroro, hamungamboshaya chimwe chinhu chekutaura pamusoro peJesu pandima dzandinokupai. Murayiro uchenjeri hwedu unoita kuti tirarame tiri mukati meumambo hwokudenga. Moendawo pana Dhuturonomio 6 verse 1 to 9. Dhuturonomio 6 verse 1 to 9. Tichadzoka zvedu pazvinhu izvi. Inoti, iyi ndiyo mitemo nemirayiro zvandakarayirwa naJehovha Mwari wenyu kuti ndikudzidzisai kuti muzviite munyika yamunoyambukira Jorodhani kuti ive yenyu, kuitira kuti iwe navana vako navana vavo vachavatevera mutye Jehovha Mwari wenyu pakurarama kwenyu nokuchengeta mitemo nemirayiro yake yose yandinokupai, uye kuitira kuti muve namazuva mazhinji okurarama. Amen. Itai mazuva mazhinji okurarama. Zvinobva kumurayiro kaizvo, zvinobva mushoko raJehovha. Chinzwa iwe Israeri, uchenjere kuti uzviite kuitira kuti zvikunakire uye kuti muwande kwazvo munyika inoyerera mukaka nouchi, sezvamakavimbiswa naJehovha iye Mwari wamadzibaba enyu. Amen. Taurai nzwire kuti zvikunakire muwande kuwanda. Umambo hunokura nokuwanda kwavanhu. Vanhu vakaita vashoma, kwakaita rumwe rudzi runobva kunzwe rakaona kuti vanhu ava vashoma, rinoti ngativatorerei nyika, rosvika rokumitirirai, rokuparadzai, rotora nyika. Muri kunzwa? Naizvozvo kana muri vanhu vakabatana vakawanda vanoita chinhu chimwe chete, vanokunzwisisa nouchenjeri sezvataurwa kuna Dhuturonomio 4, marudzi achakutyai. Vachabvunza kuti ko marudzi aya akamboita sei? Ko rudzi urwu rwavanhu ava rwakamboita sei? Nekuti isu hatina kudaro. Ndiwo uchenjeri hunobva kuna Baba pakutevera kwatinoita mirayiro. Hautirasise, hunotivaka, hunotiwedzera, hunotipa makore akawanda okurarama, hunotipa nyika izere neuchi nemukaka, inotipa maguta namafaro. Chinzwa iwe Israeri, verse 4. Jehovha Mwari wedu ndiJehovha mumwe chete. Ida Jehovha Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, uye nesimba rako rose. Mirayiro iyi yandinokupai nhasi inofanira kuva mumwoyo yenyu. Zvisimbisei kuvana venyu. Taurai pamusoro payo kana mugere mudzimba dzenyu, uye kana muchifamba munzira, kana muchivata pasi, uye kana muchimuka. Isungirirei pamaoko enyu sechiratidzo, mugoisungira pahuma dzenyu, muinyore pamagwatidziro emikova yenyu yedzimba dzenyu uye napamasuo enyu. Amen. Mwari mumwe cheteyo aitaura zvinhu izvi kuvaIsraeri haangamuke nerimwe zuva sekunge arara nedivi risiriro, asina kurara zvakanaka. Otaura kuti mirayiro yapachina, hakuna chinhu chakambodaro. Mirayiro yakanaka, inotipa makore akawanda, inoita kuti tiwande. Mwari angazongomuka rimwe zuva ngoti hapasina murayiro. Chatora nzvimbo yemurayiro chii? Chatora nzvimbo yeumambo chii? Chabvisa, chaunza kuti tibatane tose chii? Zvokwadi hapana munhu akambogona murayiro. Nyangwe navanoturikira havaugone murayiro. Kuti havaugonesesi, asi kuti vanoita necorruption. Sezvinotaurwa pana Jeremia 8 verse 8. Kana muchida kuverenga munoverenga verse 4 to 9. Inotaura kuti chinyoreso chenhema chavanyori chakanyora nhema pamusoro pemurayiro chikarasa vanhu. Jesu ari kuuya kuzotiwadzanisa nemurayiro une rudo. Kutadzika kwemurayiro
vakabva pakushayiwa rudo nehanya nokuda kwecorruption. Nyika takaitora yeZimbabwe yakanaka, asi nokuda kwecorruption nouori hwevanotonga nouipi hwavo, nyika iyi yosemesa. Nyangwe vakati iri kubudirira kuti itorwe navamwe, kwete nevanhu venyika iyoyo. Saka vanhu vanogorengedza kuvenga nyangwe neindependence sei, vanogorengedza kuvenga nyangwe navanhu vakarwa hondo, vanogorengera kuvenga chimurenga sei, chiricho chakatumunzira rusununguko. Murayiro wakauya nerudo nouchenjeri nokunzwisisa namaguta nerufaro, asi pawakanga wanzi dzvi navaRevhi, vanhu vakavenga murayiro. Nyangwe navakanga vachiri kuda murayiro vaivenga vanhu vaitungamirira pamusoro pemurayiro. Muri kuzvinzwa? Jesu wakatsiura vanyoro, akataurira vanhu kuti vaprista navaRevhi navanyori navakuru vari pachigaro chani chaMozisi. Inzwai zvavanotaura, asi musaite zvavanoita. Ko zvainzi inzwai zvose here zvavaitaura? Kwete. Imi maiziva magwaro, madzibaba enyu akakurira mumurayiro, vanoziva kuti murayiro wakaita sei. Naizvozvo kana muchiziva murayiro, muchaziva papotswa nomunyori. Imi muchangoita zvakanaka, asi musangwarire vanhu ava. Mungwarire vanhu ava nekuti matsotsi, makororo, imbavha, vachakuisai muna taisireva. Imi makagara makazvingwarira pamusoro pemurayiro, muchaita zvakanaka. Ndodakara tiri kuona mukati memakereke mazuva ano, nekuti nyangwe ana Pauro vakauya vachiparidza pamusoro pemurayiro werudo. Tiri kunzwa vanhu vachitaura kuti murayiro hauchina basa. Unogoda Mwari, murayiro uchitipupurira kuti Mwari ndiye murayiro, Ishe Jesu Kristu ndiye murayiro. Unogomuda sei Ishe Jesu Kristu iwe usingade murayiro? Chii chauri kumboda pana Ishe wedu Jesu Kristu chaizvo? Jesu akauya achipupura murayiro une rudo nounyoro, nekuti vanhu vaiomeserwa. Takada kuti tsika nemurayiro tinoomesera vanhu, nekuti unenge uchishandiswa pakudzvinyirira vanhu, kwete kuti vanhu vafarire umambo hwaMwari. Uyezve tinokwanisa kuhwina vanhu kurutivi rwedu, asi makamboona kuti vafundisi vatinoteverera vanotaura kuti murayiro wakaipa, vane mirayiro yavo yavanoda kuti titevedzere ivo, mirayiro yakaipa zvingaite yekutimanikidza isusu. Isinenge chida kuwadzana navo. Vamwe munozongoti manje tingaende sei? Tingaende kupi? Makutya kudzingwa mumasinagogo, mamagara muchibvisa mari muchiita sei, muchitenga mabhenji, muchivakisa dzimba, muchivakisa machechi, asi pakupera munongobuda musina chamunacho. Nyange makatiregedzai tirambe takagara, muchenjere kuti muchabuda musina chamuinacho pamari yenyu yose yatambiswa iyi, yabiwa iyi, mugobudawo musina Mwari naJesu wacho. Munosvika pakufa makaiswa gudza pamusoro penyu, munoita kunge vaya vari kuenda kunoita sekunosungirirwa. Handikavaniswa chisagwa pamusoro kuti vasaone kuti vakusungirirwa manje. Pavanongoiswa ropa vanoziva zvavo kuti takufa isu, votaka kuchema vari mukati mesaga, tisingaone zviso zvavo, vodimburwa vogurwa zvavo pavanenge varembedzwa. Munoziva kuti nyange wakaona munhu akazvisungirira, chinhu chinotyisa kuti unyatsomunanganidza akasungirirwa kudaro. Murayiro wakaomeswa naivo vakanga vaiswa pamusoro. Jesu akauya kuzotiyananisa nemurayiro nerudo. Muri kunzwa? Haana kuuya kuzoyananisa vanhu, akauya kuzoyananisa murayiro nerudo. Imi muzviri kwamuri kuti muadapte. Tataura pamusoro pemukadzi weSirafenika.
Makanzwawo pamusoro pemunhu aida kugara nhaka yababa wake, achiti mukoma wake watora zvose izvi. Zvino imi Ishe Jesu yamutiyananise naye tigovane nhaka yababa wedu iye zvaatora zvose. Zvikanzi ndiani akandiita mutongi pakati penyu? Naishe wedu Jesu Kristu. Harizi basa rangu iri. Muri kuzviona? Nyangwe dai pane mumwe akanga asingaitirwe zvakanaka pakati pavo, Jesu akanga asingapindiri nyaya iyo. Zvino kana akauya kuzoyananisira vanhu, vakadi kuyananisa ava kuti vagoda Mwari vose vachifara pamwe chete. Rudo rwakanga rwabviswa kumurawu rwaifanirwa kuiswa kumurawu kuti tiutevere, tiude zvakare, tive vanhu veumambo hwokudenga. Munomboziva kuti imwe nyaya yakaita kuti Ishe wedu Jesu Kristu afe yakanga iri nyaya yekuti chi? Makanzwa zvichinzi Jesu ndiye Ishe weSabata, handi? Jesu ndiye Ishe weSabata. Zvikanzi makanzwa kunzi vaprista vanoshanda nezuva reSabata vasine mhosva. Asi Jesu paakashanda achirapa vanhu akanzi ane mhosva, akanzi mutadzi. Asi Jesu akanga asingabate Sabata here? Aibata. Mhosva yakapuwa kuna Pirato yakanga iri kunzi anozviti ndiri mambo, achizviti ndiri mwanakomana waMwari, naizvozvo anozvidza mambo. Imwe mhosva yakauya nayo ndeyekuti akanga asingachengete Sabata. Aiwa, kati kungotaura handei kuna Johani. Johani ndiye anopupura achidaro. NdiJohani anika. Johani 18, I think, verse 28 to 30 or something. Ipapo vaJudha vakatungamirira Jesu kubva kuna Caiaphas vakaenda naye kumuzinda womubati weRoma. Zvino akanga achiri mangwanani. No, is it? Yes, ndiyoyo. 28 to 40. Ipapo vaJudha vakatungamirira Jesu kubva kuna Caiaphas vakaenda naye kumuzinda womubati weRoma. Zvino akanga achiri mangwanani, uye kuti varege kusvibiswa, vaJudha vakarega kupinda mumuzinda. Vaida kuti vakwanise kuzodya Pasika. Saka Pirato akabuda kwavari akavabvunza achiti, mhosva yomurume uyu ndeiko? Vakapindura vachiti, dai akanga asiri mutadzi tingadai tisina kuuya naye kwamuri. Pirato akati, mutorei imi mumutonge nomurayiro wenyu. VaJudha vakaramba vachiti, asika isu hatina mvumo yokuuraya munhu. Izvi zvakaitika kuitira kuti mashoko akanga ataurwa naJesu achiratidza mafiro aaizoita azadziswe. Ipapo Pirato akadzokerazve mumuzinda akadana Jesu akamubvunza achiti, ndiwe mambo wavaJudha here? Jesu akati, kufunga kwako woga here kana kuti vamwe vataura newe pamusoro pangu? Pirato akapindura achiti, ndiri muJudha here? Vanhu vako navaprista vako vakuru vauya newe kwandiri, wakaiteiko? Jesu akapindura akati, umambo hwangu hahusi hwenyika ino. Amen. Hahusi hwepasi pano. Kana zviri kunzi pasi pano, zvikanzi haunei nezvamunoitana nokurwisana pakati peumambo humwe kana kuti imwe nyika neimwe nyika. Akanzi hazvinei nazvo. Umambo hwangu hunopinda mukati menyika dzenyu idzi, asi umambo hwakasiyana. Dai zvanga zvakadaro varanda vangu vaizorwa kuti ndirege kusungwa navaJudha, asi zvino umambo hwangu hunobva kune imwe nzvimbo. Pirato akati, saka uri mambo ka? Jesu akapindura akati, wataura zvakanaka pawati ndiri mambo. Chokwadi ndechekuti ndizvo zvandakazvarirwa, uye nokuda kwaizvozvo ndakauya munyika kuti ndizopupurira chokwadi. Ani naani anoda chokwadi anonditeerera. Pirato akamubvunza akati, chokwadi chiiko? Akati ataura izvozvo akabudazve kunze kuvaJudha akati, handiwani hwaro hwemhosva yomurume uyu, asi itsika yenyu imi kuti ini ndikusunungurirei musungwa panguva yePasika. Munoda here kuti ndikusunungurirei mambo wavaJudha? Vakadanidzira vachiti, kwete, uyu tipei Bharabhasi. Zvino Bharabhasi akanga ari gororo. Amen. Muri kunzwa? Bharabhasi anomirira tsika dzavanhu kunze kweumambo hwaMwari. Saka vanoda Bharabhasi nokuti anoita zvavanoita. VaJudha vaitungamirira vanhu ava vaidedzera kuti tinoda Bharabhasi. Vaprista vakanga vatori vakuru, vanhu vanoremekedzwa, navamwe vakuru vakanga varipo, navamwe vanyori vakanga varipo.
vakananginizira vakati kwete, hatimudi, tinoda Bharabhasi. Ko Jesu akanga ari umambo ehe, iwo umambo hwakanga vakabata, but vachihubata nenzira yenyika panze pekuti vahubate nenzira yaMwari. Naizvozvo murayiro rudo, regedzai kuuramba. Chinonetsa ndechekuti munowanzokanganisa matsamba amakanyorerwa naPauro. Matsamba ari kukanganiswa namakereke mazhinji vachitaura kuti murayiro hausina basa. Unogotedza kuita basa sei? Jesu ndozvaakawira kuti akuenzanisirei pakati perudo nomurayiro, kuti rudo rudzokere pamurayiro, muite kuda kwaBaba, muve vanhu veumambo hwaBaba. Amen. Ande pa Johani 9 verse 16. Tongoenda pane Johani 9 verse 16 chete. Atidi kuenda pane zvimwe zvinhu zvakawanda. John 5 inopupura chiti chii? Zvikanzi vaFarisi vakabvunzisa pamusoro pokuporeswa kwemurume akazvarwa ari bofu. Vakauyisa murume uya aimbova bofu kuvaFarisi. Zvino zuva iro rakakanyiwa dope rikazorwa pameso omurume uyu naJesu, raiva zuva reSabata. Naizvozvo vaFarisi vakamubvunzawo kuti akasvinudzwa sei murume uyu. Akapindura akati, azora dope pameso angu uye ndikandoshamba, zvino ndava kuona. Vamwe vaFarisi vakati, murume uyu haabvi kuna Mwari nokuti haachengete Sabata. Asi vamwe vakati, ko mutadzi angaita zviratidzo zvakadai seiko? Nokudaro vakabva vapesana. Muri kuvanzwa? Sabata noumambo zvakabatanidzwa pamwe chete. Jesu ndiye Ishe weSabata. Nokuda kwekuti aiita zvakanaka paSabata. Pari kunzi Ishe weSabata apa pabva pabatanidzwa navaJudha kuti ari kuzviti mambo, uyezve anoita sei? Anoita zvaanoda paSabata, haakudze Sabata. Imi chimbozvifungai kuti daka riripo pakati pevanhu venyu vanoti namatai paSabata nevanhu vanoti namatai paSunday riri kubva papi? Ndiro daka richingoripo nanhasi iroro, nekuti Sabata yakaitirwa zororoka. Saka vanhu vanonamata Sunday kana muchinyatsovateerera vanoti, sei imi muchinamata Sabata? Sei imi muchinamata paSabata? Nokuti munofanira kunge makazorora. Isu hatisina basa neSabata, isusu tinongoita zvedu basa pazuva reSabata. Ivo veSabata vanoti, ko sei imi muchinamata pazuva reSunday? Ndiani akakupai mvumo yekuti munamate pazuva reSunday? Sei muri kupesanisa mazuva, muri kukudza Sunday kupfuura Sabata? Makuzvipa mazuva ekunamata nawo. Asi kana Jesu akabata basa musi weSabata, naizvozvo tinokwanisa kunamata pazuva reSabata. Muri kuzvinzwa? Nyangwe tichinamata pazuva reSunday, chikonzero ndechekuti tinongokandidzirana mavhinga, nokuti hapana rudo pamurayiro. Nekuti dai vanonamata Sunday vaida murayiro, vainamata paSabata. Dai vanonamata paSabata vane rudo, vairegerera vanonamata paSunday. Zvinhu zvacho hazvina rudo. Tadzokera kumaJudha, tasiyanei navo. Inzwai Matthew 12 verse 1 to 14. Ndikubudisirei umambo hwokudenga neSabata kuti sei zvakawirayisa Jesu. Panguva iyo Jesu akapfuura nomuminda yaiva nezviyo uri musi weSabata. Vadzidzi vake vakanga vava nenzara, ndokubva vatanga kupurura hura hwezviyo zviya vachidya. VaFarisi pavakazviona vakati kwaari, tarirai, vadzidzi venyu vari kuita zvisingabvumirwe nomusi weSabata. Akati kwavari, ko hamuna kuverenga here zvakaitwa naDhavhidhi navamwe vake pavakanga vava nenzara,
akapinda muimba yaMwari iye navamwe vake vakadya chingwa chitsvene chavaisabvumirwa kudya, asi chaingodyiwa navaprista chete? Kana kuti hamuna kuverenga here mumurayiro kuti nomusi weSabata vaprista mutemberi vanosvibisa zuva iri asi vasingapiwe mhosva? Amen. Ndinokuudzai kuti mukuru kupfuura temberi ari pano. Dai maiziva kuti zvinorehwa namashoko anoti ndinoda ngoni kwete zvibayiro, hamaizopa mhosva vasina mhosva. Nokuti mwanakomana womunhu ndiye Ishe weSabata. Pari kunzi ndikuda ngoni apa, pari kunzi ndikuda rudo. Murayiro uripo asi ndinoda rudo. Munofanirwa kuenzanisa pakati pemurayiro nerudo. Muri kuzvinzwa? Imi munobata Sabata, muchiita zvamunoita mukati metemberi musina mhosva, muri kuregedza rudo. Hanti rudo kuna Mwari nokurudo kuvanhu. Asi dai chaizvo musingabate musi weSabata nekuti muri kungoita basa. Dai taida kuti tsika nemurayiro taikurambidzai kusenza nezuva reSabata, kana kuti imi pachenyu maitozvirambidza kuti Sabata hatibati basa, tinongozorora chete, tinongoita zvatakataurwa naMwari kuti tiise mupiro topedza pakadaro. Zvino kana vachibata basa irudo naMwari kai nerudo navanhu, nokuti vanhu vanouya nezvibayiro zvavo kwavari, nyangwe vakasauya nazvo pasande, asi vari kuitira vanhu nokuti vaprista. Zvikanzi nokuti mwanakomana womunhu ndiye Ishe weSabata. Chiunzwa allegation iri pamberi apo. Achipfuurira mberi kubva panzvimbo iyoyo akapinda musinagoge ravo, uye makanga mune munhu murume akanga ane ruoko rwakanga rwakakokonyara. Vachitsvaga mhosva yekupomera Jesu vakamubvunza vakati, zviri pamutemo here kuporesa nomusi weSabata? Amen. Kuporesa chii? Hanti rudo. Akati kwaari, kana mumwe wenyu aine gwai rikawira mugomba nomusi weSabata, haangatambanudzi ruoko rwake akaribudisa here? Muri kunzwa? Kana Sabata iri yekuzorora, imi munofamba sei muchienda kukereke kana kutemberi uku? Osvida vanenge vakagara ipapo, vanoregedza sei vanhu vachiuya kutemberi kuzonamata navo nemusi weSabata? Vanhu vachinge vachifanirwa kunge vakagara pamasuo avo sezvavakarayirwa naMozisi kubva pakutanga. Asi muri kuda kuti munamate muri pamwe chete kana vanhu. Saka rudo karwa muri kurakidzawo. Mungadai machiva tidzokerai kudzimba dzenyu, dzokerai kudzimba dzenyu, munozorora muri kudzimba dzenyu. Sabata riitwe izvozvo. Ko zvino munhu anokosha zvakadini pane gwai? Naizvozvo zviri pamutemo kuita zvakanaka nomusi weSabata. Amen. Akati kumurume uya, tambanudza ruoko rwako. Akarutambanudza rukapora rukava sorumwe. Asi vaFarisi vakabuda kundorangana kuti vangamuuraye sei. Saka nyaya yari kuurayirwa inyaya yeSabata. Tanzwawo kuna Johani kunzi paakanga ari pamberi paPirato, Pirato akataura kuti nyaya yavauya nayo kwaari yakanga iri nyaya yekuti anozvidza mambo. Isu tichiziva kuti Jesu ndishe, Jesu ndimambo wezuva reSabata, mambo worugare. Amen. Amen. Ngatichipedzisai tingoverenga kuna VaRoma pamusoro pemurayiro. Totaura naPauro wacho pachake, kuti Pauro anoramba achiti handina kumboramba murayiro ini. Akati pamuenzaniso wewaniso, hamuzivi here hama nokuti ndiri kutaura kuvanhu vanoziva murayiro kuti murayiro une simba pamusoro pomunhu panguva yose yaanenge ari mupenyu chete. Somuenzaniso, mukadzi akawanikwa akasungwa nomurayiro kumurume wake panguva yose iyo murume wake anenge ari mupenyu. Asi kana murume wake afa, anosunungurwa kubva pamurayiro wewaniso. Amen. To be honest, mukadzi asunungurwe kubva pamurayiro wewaniso. Murayiro waari kutaura uyu murayiro woupombwe, kuti mukadzi akarara nemumwe murume akaroorwa pane mumwe anonzi aita upombwe. Zvino kana ari kutaura achidaro, ari kutaura kuti murume wake zvaafa akubvumirwa kuita upombwe. Muri kuvanzwa ka? Ndizvo zviri kubuda pamurayiro pane zvaari kutaura. Zvikanzi murayiro unobata chete kusvikira murume wake afa. Saka zvino kana akawanikwa nomumwe murume wake achiri mupenyu, anonzi chifeve. Makuzvinzwa?
Asi kana murume achinge afa asunungurwa kubva pamurayiro uye haazi chifeve kunyange zvake akawanikwa nemumwe murume. Amen. Asi murayiro unogumira ipapo here? Murayiro rudo. Murayiro unotaura wavaJudha kuti kana mukadzi achinge afirwa, kana achiri kuda zvavarume, anofanirwa kuwanikwa neweimba yomurume wake, kuti pasava nechi, pasanzi pane upombwe, kuti asanzi chifeve. Akawanikwa nemurume ari kunze kweimba yababa ivavo, chava chifeve, nokuti aita imba yake ine vana vake game park. Vana vake vane marudzi akawanda. Muri kuvanzwa? Munoziva kuti munhu wese ane game park haonekwa kanzi kwesere chaizvezvo. Kungova kudzawo zvedu, but pana kukudza kwatinofa ngechivata. Saka hama dzangu, nemiwo makafa kumurayiro kubudikidza nomuviri waKristu kuti muve womumwe kuna iye akamuswa kubva kuvakafa, kuitira kuti tigobereka chibereko kuna Mwari. Amen. Iye wakafa ndiye akamuka. Muri kuzvinzwa? Wakafa ndiye akamuka, ndiye ane ukama humwe chete naBaba. Baba havana kufa, Baba vapenyu. Imi munotora sekunge zvinonzi Baba vakafa, kunze hakuchina Mwari. Ngwarirai panyaya yemurayiro hama. Kana chiverenga, kana chidzidziswa makereke, ngatiteererese, tizvivhunze savaBheria vainzi kana vaparidzirwa vaenda vachinonzvera magwaro, vachiona kuti zvataparidzirwa izvi ichokwadi here. Baba havana kufa, ndiye muridzi wemurayiro, ndiye muridzi waIshe wedu Jesu Kristu. Iye munhu wakafa ndiye mumwe chete. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi wakafa nechi? Nezvivi zvedu. Kana zvivi zvabviswa, tava vanhu voumambo, uyezve umambo hwose hune murayiro hwawo. Vanoturikira zvakanaka vanoti paakamutswa nesuwo takaitwa vatsva kuti tive vanhu vanoda murayiro. Zvikanzi Adhama ndiye akafa matiri, takamuka taita saJesu Kristu. Ndisaka zvinzi akatora madenda edu nemarwadzo edu nezvivi zvedu pamwe chete akafa nazvo. Asi wakamuka ari mutsvene pasisina chivi, zvabviswa kwatiri, taenzana, tava mumwe chete naIshe wedu Jesu Kristu, tava weimba imwe chete, tiri pasi paBaba mumwe chete. Musarambe Mwari nevanhu vanokuvhiringai nemashoko. Inzwai muzwe Pauro zvaanotaura. Ndichazoparidza zvangu mumwe musi pamusoro penyaya iyi. Nokuti panguva yataitongwa nenyama, kuchiva kwechivi kwakamutswa nomurayiro kwaibata muviri yedu kuti tibereke chibereko chorufu. Amen. Muri kuzvinzwa? Muri kuti makatendeuka imimi? Asi muchiri kutadza here? Ndo mubvunzo wamunofanira kuzvibvunza pamusoro penyaya. Ndichiri kutadza here? Naizvozvo kana ndichiri kutadza, ndinofanirwa kuziva murayiro. Murayiro uchiri mupenyu, uchine simba pamusoro pangu, nekuti handisi kuuita. Naizvozvo ndinonzi ndiri mutadzi, handizi weumambo hwokudenga. Haungati ini ndina Jesu wotadza futi kuita zvinhu zvakanaka. Hamuna Jesu baba, hamuna Jesu amai. Tsvagai Jesu achawanikwa. Kuchiva kwechivi kwakamutswa nomurayiro kwaibata muviri yedu kuti tibereke chibereko chorufu. Asi zvino nokufa kune izvo zvakanga zvakatisunga, takasunungurwa kubva pamurayiro kuitira kuti tishumire nenzira itsva yomweya, uye kwete nenzira yakanyorwa yekare. Amen. Mune mweya upe, mweya unobva pamurayiro, mweya mutsveneka. Muri kuzvinzwa? The law is what? Is holy. It is perfect. It is good. Mweya mutsvene wakagara uriko, haikona kuchita chinhu chitsvaka. Wakagara uriko kubva kudhara, waitobuda kubva pamurayiro. Zvikanzi it is the Lord that makes you holy. Kana tikatevera murayiro iyi takaida, ndokuda Mwari, nokuda wokwako, panobuda kururama neutsvene.
hatinzwi kutambudzwa kwechivi. Zvino tichatiko murayiro chivi here? Kwete. Zviro kwazvo ndingadai ndisina kuziva kuti chivi chii dai murayiro wakanga usipo, nokuti ndingadai ndisina kuziva kuti kuchiva chii kudai murayiro usina kuti usachiva. Zviri kunzi chiko? Zviri kunzi maKristu ari kufamba ignorance. Muri kuzvinzwa? Ignorance handiziva kuti shona word ndingaise chii, handikurumidzei kufunga patranslation apa panondinetsa. Asi zviri kunzi maKristu ari kufamba ignorance, nekuti ari kufunga kuti zvivi zvavo zvose zvakabviswa, asi vachiri kuita zvivi. Murayiro uchipupurira kuti vanhu vavatadza, havasi kutevedzera mweya wavakazvarwa nawo pasva hwaIshe wedu Jesu Kristu. Zvino mungava neukama nahwaIshe Jesu Kristu pakuti chii? Makapupura kekutanga makati Ishe wedu Jesu Kristu, tinouya tichisa zvivi zvedu zvose pamuri, tiregererei tiri vatadza. Zvino modzokera futi kuna Ishe wedu Jesu Kristu muchiti haiwa imi makatifira, isu hatina hanya nezvivi. Kutadza kana kusatadza zvakangofanana kwatiri, tiri pasi pesimba raIshe wedu Jesu Kristu. Hamuzi pasi pesimba raIshe wedu Jesu Kristu, muri vatadzi. Asi chivi chakawana mukana kubudikidza nomurayiro, chakaita mandiri mitoo yose yekuchiva, nokuti kunze kwomurayiro chivi chakafa. Chinzwa? Zvikanzi chakawana mukana kubudikidza nomurayiro, chakaita mandiri mitoo yose yekuchiva. Naizvozvo uri kukunda murayiro here, kana kuti uchiri mukuchiva, uchiri mukutadza? Uri kutadza kukunda murayiro, uchiri pasi pekudhonzwa nezvinhu zvenyika, hausati wava muna Jesu chaimo chaimo. Ndaiva mupenyu kare kunze kwomurayiro, asi pakauya mutemo chivi chakava noupenyu, uye ini ndakafa. Amen. Zvikanzi murayiro wakauya naMozisi, hatiregedze kunyeperana ipapo kuti murayiro wakauya naMozisi. Murayiro wakasimudzirwa zvakare naMozisi. Murayiro wakagara uripo. Pavakazonzi wanyorwa paWendife apa, makuti wamutsva, kwete. Vakanga varipo before Moses, vaitoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvisingaitwe, pane zvimwe zvinhu zvinoitwa. Kana naAbhurahama vakanga vane murayiro wavo wetsika dzavo nemurayiro wavaipiwa naMwari. Nokuti Abhurahama aiziviswa naMwari, achiunzwa apa uri kutadza, apa uri kuita zvakanaka. Ndakaona kuti iwo mutemo waifanira kundipa upenyu wakatozouyisa rufu, nokuti chivi chichitora mukana wachakawaniswa nomutemo chakandinyengera, uye kubudikidza nomutemo chikandiuraya. Saka naizvozvo murayiro mutsvene, uye mutemo mutsvene, wakarurama uye wakanaka. Ko, zvino chakanaka chakazova rufu kwandiri here? Kwete, napaduku pose. Asi kuti chivi chionekwe sechivi chakabereka rufu kubudikidza nechakanaka, kuitira kuti kubudikidza nomutemo chivi chive chakaipa kwazvo. Amen. Zviri kunzi china Pauro? Zviri kunzi Satani akadzoka zvakare akasikunditemta. Jesu paakabhabhatidzwa akatemtwa, asi akakunda chivi. Muri kuzvinzwa? Imi mabhabhatidzwa muna Ishe wedu Jesu Kristu nomukufa kwake, modzokera futi kuzvivi izvozvo pamunotemtwa. Muchiri muzvivizve, hongu handiri kurambidzei kuti munamate muregererwa naMwari, asi neimwe nzira muri kuzvidza ropa raIshe wedu Jesu Kristu. Izvi kana wamboona mweya mutsvene kwekutanga, wouramba kuti uzoudzora zvakare. Nyangwe murudo chaimo, mukadzi wombomuitira zvakaipa zvose, womuramba wozomudzora zvake, mungagarisane zvenyu, but panenge pachina madoubts, muchizivana kuti of course rudo runokunda zvose. Rudo runokunda zvose. Panenge pachitongodawo maexplanation, takamborambana sei zvinhu izvi zvakaitika, uyezve tichazozviavoida sei pamberi apa. Ndiwo maquestions anenge apo pakati penyu naIshe wedu Jesu Kristu. Kana muri vatadzi, muri pasi pemurayiro, the only way yekurakidza kuti zvokwadi munoda Ishe wedu Jesu Kristu ndeyekudzokera nokugona murayiro, kurakidza kuti zvokwadi tinoda mweya mutsvene, hatidi chivi. Tinoziva kuti murayiro ndowo mweya. Amen. Ndai murayiro ndowo mweya. Murayiro ndowo mweya mutsvene. Asi handisiwo mweya, ndakatengeswa senhapwa kuchivi. Amen. Musadzokere kunyama, rambai muri pamweya. Mweya upi? Mutsvene. Kuti mweyawo zvawo, mweya mutsvene. Mweya mutsvene ndiko kuita kuda kwaBaba, ndo kuziva murayiro nokuuchengetedza. Kuchengetedza kwatinotaura ndokuti kuita
hakuzi kwokungonyora pamagwatidziro nepamasuo emba kana nekumadziro. Aiwa, ndekuti zvanyorwa ipapo chizviita. Uye kana ndikaita zvandisingadi kuita, ndinobvuma kuti murayiro wakanaka. Saka zvino handisiri ini ndinozviita, asi chivi chinorarama mandiri. Ndinoziva kuti hapana chakanaka chinogara mandiri imo munyama yangu, nokuti ndine chido chokuita zvakanaka asi handigoni kuzviita. Amen. Ndinokundwa nenyama here? Ndinokundwa nenyama nguva dzose. Nyangu zvangu ndichiti ndine mweya mutsvene, asi handizosvika pakuita izvo zvandinenge ndichinzi ndine nyama chiita. Ndikuzvinzwa. Miedzi inogara iripo haibopera, especially kana uchiti unotenda. Satani aripo ari kuti akuedze kuti ubude wakanyasova munhu mutsvene. Ari kuita basa rake izvozvo. Kukuedza kwaari kuita iye, ari kutoshandira Mwari. Ari kuti chiko Satani? Ari kuti Mwari mangomutorawo zvenyu, but haasi kwekuti rutivi rwenyu. Regedzai muone sokuedza kwaakaita Job. Saka naizvozvo kuedzwa kunouya, hakungaregeri kuuya, asi kukunda kuedzwa ndiko kunodiwa kuna Mwari. Zvino kana ndichiita zvandisingade kuita, handisini ndinozviita, asi chivi chinogara mandiri ndicho chinozviita. Apportioning blame. Hatidi kunzi isusu ndisi tine mhosva. Tinoda kuti mumwe munhu hanzi ane mhosva. Saka ndinoona murayiro uyu uchishanda kana ndichida kuita zvakanaka zvakaipa zviripo pandiri. Nokuti mukatikati mangu ndinofarira murayiro waMwari, asi ndinoona mumwe murayiro uchishanda mumitezo yemuviri wangu. Ukuzvinzwa? Uyu hausiri murayiro woumambo hwaMwari. Murayiro woumambo hwaMwari ari kutaura kuti ndinohuda. Asi pane mumwe murayiro urimo uri kufamba mumitezo yangu. Murayiro wezvose zvinotaura kuti hazvidi Mwari ndiwo wandinopedzisira ndaita. Uchirwisana nomurayiro wepfungwa dzangu uye uchindiita musungwa womurayiro wechivi uri kushanda mumitezo yangu. Ndine munhu ari pakutambudzika kwakadii. Ndiani achandinunura kubva mumuviri unowo rufu? Mwari ngaavongwe kubudikidza naJesu Kristu Ishe wedu. Saka naizvozvo ini pachangu mupfungwa dzangu ndiri muranda kumurayiro waMwari, asi panyama murayiro kumurayiro wechivi. Muranda kumurayiro wechivi. Amen. Murayiro werufu. Haungave muranda womurayiro werufu wogoenda kudenga pamwe chete, kwete. Hazviti. Unofanirwa kuva muranda womurayiro woupenyu kuti uende kudenga. Jesu haana chii nechekuita nemurayiro werufu. Akauya kuzisa rudo kumurayiro kuti zvienzaniswe, zviyanane. Imi ndimi munofanirwa kutohakira pazvinhu izvozvo zverudo nemurayiro kuti muve weumambo hwokudenga. Hama wadiwa, tataura zvizhinji. Tino muenzaniso mukuru, muenzanisiri wakanakisa, muenzanisiri une tsitsi, une rudo, unoedza nenzira dzose kuti atiise pana Mwari. Iye unozikanwa kuna Mwari, isu hatizikanwe nekuda kwezvivi zvedu. Asi kana tikabatira paari tichiita sezvaanotirayira, tingazivikanwawo kudenga. Ngatiregere kuzvinyengera tichiti tinozikanwa kuna Mwari isu tisimo mubhuku rake, tichizikanwa kuumambo hwerufu, umambo hwekutadza. Asi ngatirambei chivi, titi Satani hatikude, chivi hatikude, zvakaipa hatizvide, tinoda rudo naMwari wedu. Dzimwe nguva tingakunda tikapona nokuda kwechidokwairira chokutevera Ishe wedu Jesu Kristu. Mwari ngaave nemi, akuropafadze, akukomborerei. Chisarai. Rino izuva reGumi rokuverengwa kweOmer.